Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe ma-Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda pama-messages edu. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchivigawo chitupa changu. Ndingaitawo seiko nehama dzemurume wangu dzisingadi kutaura neni, kunyangwe pari pafoni havadi kutaura neni, but vanenge vachitotaura nehama yavo. Inini chavanongoita ndechekuti vanongofamba vachindireva kumasaidi, but ndisina kana chandinenge ndakavatadzira. Please ndibatsireiwo. Zvekare pane chimwe chiziviso hanzi naHaidi, ndiri kutsvakawo munhu wekuti anokwanisa kufuratidza munhu waunenge wakagara naye mumba. Kana paine anyone anogona kufuratidza munhu kuti akurambe, please inbox me. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi, please hide for me. Mukoma, ndinoda kukutendai nechirongwa chenyu. Zuva nezuva inini nemudzimai wangu tinogara takateerera chirongwa chenyu. Mukoma, inini nemudzimai wangu takaromba. Ndinoziva kuti zvinhu zvinonetsa kugamuchira, zvekare zvinhu zvekuti haukwanise kuti unge uchifamba uchingoudza ani nani kuromba kwawakaita. Mukomanashi, inini nemudzimai wangu tose tichiri vechidiki. Inini ndiri kutena 32, mudzimai wangu ane 27. Inini nemudzimai wangu takasangana kuSouth Africa pane rimwe prazi. Mudzimai wangu akazoita dambudziko rekuti aiti kana akabatira pamuviri aizvara vana vachifa, but mukufamba takazowanawo help kubva kune vamwe doctor vainge vari vechisutu vari muSouth African. Doctor ava vaishanda pahospital yehurumende, zvekare vaishanda kune chimwe chipatara chinonzi Mediclinic. Saka pavakazotarisa file remukadzi wangu kuti aingozvara vana vakafa chete, doctor ava vakazotibatsira inini nemudzimai wangu paakazoita pamuviri zvekare pevana vedu matwins, mukomana nemusikana. Mukomanashi, inini paprazi pandaishanda ndiri kuSouth Africa ndaishanda ndichiita zvekuchengeta nguruve zvekare nekufudza mombe. Ndainge ndichipiwa 1,700 rands pamwedzi. Mukadzi wangu ainge achipiwawo 1,200 pamwedzi. Tairarama zviya zvekurwadza zvekungoti taingoraramawo. Zvinhu zvandiri kutaura nezvazvo ndezvekubva muna 2016 tikazoromba muna 2022 muna November. Takazoti mudzimai wangu ava nepamuviri, tikabva tadzokera kuna dokta vaya vakabva vazoita sacrifice yekuti mudzimai wangu ange achiponera vana vedu kuMediclinic, but ndinoda kungovatenda dokta ivavo nerudo rwavakaita, because hatina mari kana yatakabvisa, zvekare nemari yandainge ndichiwana paprice yaingova mari yaingokwana kungotenga chikafu chete, but doctor ivavo vakatibatsira kubva day 1 kusvika tazobata vana vedu mumaoko. Takazoti the beginning of 2021 murungu akabva azodzikisa mari yepay. Inini ndainge ndava kupiwa 1,400 rands, mukadzi wangu ainge ava kupiwa 700 rands. Apa ndainge ndava kushanda nemwana wemurungu. Mwana uyu wemurungu ainge achiti kana achishanda neni ndainge ndichishanda ndichirohwa, sekuti kana zviya mombe ikatanga kurwara, mwana uyu wemurungu aikwanisa kukurova nechifaiti chaicho achikuti hauna kupa mombe iyoyo ma-injections in time. Mukomanashi, upenyu hwakasvika pakuoma paprazi ipapo. Apa tainge tichishanda tiri 4 varume nevamwe 3 vainge vari vekuMozambique, but vose vakasvika pakutushuka maziso mushure mekunge vakikwa nemabhiza ainge ari paprazi ipapo. Ndini ndega ndaitova nemaziso ainge asina kukuvara. Kukuvadzwa kwavaiitwa nemabhiza yaiva nyaya yekuti paya pakunotrima mahooves emabhiza waingonzi bata makumbo ebhiza, apa unenge usina kana protection. Kana ukarakidza kuti uri kutya waibva watanga kurohwa nemurungu. Taingogara takakuvara each and every time, but waisvika pakupora wega. Mumwe wandainge ndichishanda naye akazongokikwa nebhiza. Apa bhiza rakaita zvekumukika paziso chaipo ndokubva ambofenda. Saka vanhu ava vaiti kana mushandi akakuvara vainge vasingaende newe kuchipatara chegovernment, asi vaienda newe kwaprivate, wobva wangonorapwa ikoko wobva wadzoka pabasa.
asi taingoshingirira tichiti ko tingaita sei sezvo iyi yainge isiri nyika yedu. Patakazosiya basa nevamwe vandainge ndichishanda navo, yaiva nyaya yekuti tainge tava kunzi kana mombe ikafa munowana mahalf pay. Apa kubva zvatainge takatanga kushanda paprice ipapo tichishandira murungu uyu, rimwe gore waikwanisa kuwedzerwa ne5 rand pazuva, rimwe gore waikwanisa kuwedzerwa ne10 rand. Saka takazongosiya ini nemudzimai wangu ndokubva tadzoka zvedu kunyika kwedu. Vaya vekuMozambique, one ndiye akadzokera kuMozambique, asi vamwe vakazongosarawo vachishanda pane rimwe prazi rainge richiita zvekurima mapotatoes, nenyaya yekuti sezvo vainge vakakuvara maziso, kumwe kwekuti vakwanise kuwana basa kwainge kusina. Takati tiri kuZimbabwe kudaro, taingoramba tichitaura neshamwari yedu iya yekuMozambique. Inini ndakazotanga kuendawo kuMozambique, ndichienda kuMozambique kunohodha mabhero, but zvainge zvisingambofamba zvakanaka kudzamara ndazosangana nevamwe gogo avo vakazondirombesa. Gogo ava mukoma, the first day randakavaona handina kuvaona ameno kana zvichinzwisisika. Zvakaitika ndezvekuti ndakapinzwa mune imwe room ndikabva ndanzi dzimo mainge muina gogo. Pandakapinda murumu imomo, hana yangu yakabva yatanga kurova nekutya, asi hana yangu ichirova kudaro ndakazongonzwa rimwe izwi zvikabva zvanzi gara pasi. Saka gogo ava vaiti kana vakataura paiva neumwe muturukiri ainge akagara panze, asi ainge ari padhuze nedhoo, aibva aturukira zvese zvandinenge ndichiudzwa nagogo ivavo. Gogo ava waivaona vakagara pachee, but waiti kana ukavaona vaibva vanyangarika, but pandaivaona vaisatarisika. Gogo ivavo vakabva vatondiudza ipapo kuti pano wauya kuzotsvaka mari. Vakabva vati mari yaunoda hongu ndichakupa, asi mari iyi haufaniri kunge uchidya hove kana kuzoonana nehama dzako, kunyanya amai vako. Ndakabva ndangoti hongu mari ndinoida, asi ndakabva ndaudza uya muturikiri kuti hongu zvataurwa nagogo ndiri kuzvinzwa, mhiko dzacho dzakanaka chaizvo, but kuti ndizviudze kuti ndinokwanisa kusazoonana nehama dzangu kunyanya amai vangu panokwanisa kuzoti netsei. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti gogo vandiitirewo dzimwe mhiko dzisina kusazoonana nehama dzangu kana kuti amai vangu mukati. Sezvo mari ndainge ndichiidawo, ndakabva ndangoti hongu kuna gogo ivavo mari ndinoida, but ivo vakabva vati chidzokera uzodzoka pano nemhuri yako. Ndakabva ndavaudza kuti mari yose ndainge ndatoshandisa kubhadhara dare ravo, saka mari yekuti ndikwanise kudzokera kuZimbabwe ndainge ndisisina. Ndipo pavakazobva vandipa chimwe chikwama chainge chisina kana chinhu mukati. Pavakandipa chikwama ichocho, inini mumwoyo mangu ndakangoshora nechemumwoyo kuti shuwa munhu angandipa chikwama chisina kana mari zvinoshandei, but vakabva vandiudza kuti chikwama ichocho chine mari inodarika mari iri mumabhengi. Vakabva vandiitisa dzimwe mhiko dzandisingakwanisi kutaura, nekuti paya pandakati handikwanise kuti ndirarame ndisingaonani nehama dzangu kunyanya-nyanya amai vangu, pane dzimwe mhiko dzavakazondiitisa dzinonetsa kuti ndinge ndichidzirondedzera. Vakabva vandiudza kuti kana ndikasadzosa chikwama ichocho ndaizoripa neropa remwana wangu. Ndakabva hangu pamba pagogo vaya ndokubva ndazonorara pamba peshamwari yangu uya wandainge ndichishanda naye tichiri kuSouth Africa, but takati tava kunorara inini hope dzakabva dzaramba kubata nekuda kwekuti imbwa dzainge dzichihukura zvisingaiti. Ndakazoti ndava kuda kubatwa nehope, ndakaona dhoo richivhurika rega. Mumba umu makabva mapinda umwe mukadzi ainge asina kana kupfeka. Mukadzi uya akafamba ndokubva anopinda muchikwama changu. Hameno kuti akakwana sei muchikwama ichocho, but mangwana makuseni ndakamuka ndikabva ndatanga kunzwa pain panhengo yangu. Kunotarisa kudai ndakabva ndaona kuti nhengo yangu yainge yakarumwa-rumwa, but yainge isingabudi ropa. Ndakamuka ndikangozvipukuta kugeza, ndainge ndichitya kuzvidzimbira panhengo yangu, asi ndakazoti ndava kuda kubuda, shamwari yangu akabva ati kwandiri, shamwari, dai wasiyana nazvo izvi zvawafunga, dai wadzosera zvinhu zvawakapiwa, nekuti mari yemushonga haisi mari yechokwadi. But ndakangoseka ndokubva ndabata motikari dzainge dzichipinda mutauni. Ndainge ndichida kuti kana ndava mutauni ndizobata mabhazi anoenda kubhodha, but ndakangoti regai
ndimbopinda murestaurant imwe nditenge zvekudya zvese nekuda kutesta kuti chikwama chacho chainge chichishanda here zvechokwadi. Ndakati ndichinovhura chikwama chiya ndakabva ndatoona kuti mukati mechikwama ichi mainge muine mari. Zvakazoitika ipapo kana neni ndakaona kuti mishonga iriko zvechokwadi. Ndakatoti ndakagara paya murestaurant iya ndichidya, pakabva pasvika mumwe murume uyu ainge atoriwo wekuZimbabwe. Akabva atanga kutaura neni ari ega. Achitaura neni akabva ati ainge asangana nerimwe problem hombe, ende problem raainge asangana naro rainge riri problem rinotoda mari very fast, saka ainge achitotengesa motikari yake. Takabuda panze perestaurant ndikabva ndarakidzwa motikari yacho. Motikari yacho yaakandirakidza yaiva iri VW Amarok double cab, yaitova neyellow plate iri yekuZimbabwe. Ndakamubvunza price akabva andiudza price yacho. Price yaakataura kana neni ndakangoseka ndikati price iyi yataurwa kunyangwe ndikatengesa mukadzi wangu nevana vangu still mari yacho haikwani. Pandakaseka ndakabva ndanzwa chikwama chiya chichifuta chainge chiri muhomwe mangu. Ndakachivhura ndikabva ndaona kuti mainge matova nema-US dollars. Pandakaona mari iri muchikwama imomo ndakangonzwa rimwe izwi richitaura neni rikati buritsa mari iyoyo uchiisa paside kusvika yakwana. Ndakabva ndaudza murume uya kuti ndinodzoka izvezvizvi ndoda kumbopinda murestaurant. Ndakati ndapinda murestaurant ndakabva ndakumbira kupinda mutoilet ndokubva ndarakidzwa kwainge kuine matoilets. Ndakati ndapinda mutoilet muya ndikabva ndatanga kuburitsa ma-US dollars aya. Ma-US dollars awa mukomanashi ainge ari ma100 ega aita zvekubuda muchikwama umu ari 15 panguva imwe chete. Ndakabva ndaburitsa 10,000 US dollars muchikwama imomo ndokubva ndadzokera pamotikari yemurume uya. Iye ainge andiudza kuti anoda 15,000 US dollars, but ndakabva ndamuti ndichatanga ndakupa 7,500 US dollars, imwe 7,500 US dollars ndichazokupa kana ndava kuZimbabwe. Akabva abvuma ndokubva taenda kumapurisa tikabva tanyorerana affidavit sezvo inini ndainge ndisina kana license. Akabva azondipa umwe driver wake ndokubva andipa nemapepa emotikari. Takati tiri munzira kudzokera kuZimbabwe, driver wemurume uya wandainge ndapiwa akabva andiudza kuti murume uyu truck rake rainge ratsika munhu akabva afa, saka truck riya rainge raimpoundwa nemapurisa, saka station commander ainge achida 20,000 US dollars kuti docket iroro ringotsakatiswa, nyaya isaendeswa kucourt. Takadriver from Mozambique to Zimbabwe ndikazopa driver uya balance yainge yasara. Ndapedza izvozvo ndakabva ndafonera mukadzi kuti ange achiuya nevana kuhotel muHarare kwandainge ndava kugara. Ndainge ndabhuka 3 weeks pahotel ipapo sezvo inini nemukadzi wangu tainge tichigara kumusha, saka kuti ndizongosvika pamusha neAmarok apa vanhu vachiziva kuti kana license ndainge ndisina, apa ndichizivikanwa kuti kana mari chaiyo ndainge ndisina, ndakaona kuti zvaikwanisa kuzonetsa. Inini nemudzimai nevana takazogara muhotel kwe2 weeks tichitsvaka imba yekurenta muHarare. Takazowana imba iyaya, then week rechi3 license rangu rakazobudawo, but ndakangoita rekungotenga, asi kudriver ndainge ndichigona hangu nekuti paprazi pandaishanda ndiri kuSouth Africa ndainge ndichidriver tractor. Inini nemudzimai wangu takabva tatenga furniture yataida kuendesa kuimba yatainge tava kunoloja. Takatenga furniture yemumba muHarare town in one day ndokubva tatozadza imba tikabva tatanga kugara. Saka handizivi kuti inini nemudzimai wangu patakazokanganisa mhiko ndepapi kana kuti takatadzei, hatisi kana kutomboziva, nekuti week rataifanira kudzokera kuMozambique chikwama chakabva chanyangarika, but mumba taiva ne almost 40,000 US dollars cash. Takabva taenda pane imwe car sales ndokubva tatenga imwe Amarok nyowani, nekuti iya yandainge ndatenga kuMozambique yainge isati yapedzwa kuitwa change of ownership. Takabva tatenga motikari yedu ndokuzoenda yedu kuMozambique. Takati tadzokera kumba kwagogovaya tainge tiri inini, mudzimai wangu nematwins edu. Gogovaya vakabva vati ko wanonokerei kudzoka kuzonditenda, saka zvawanonoka kudzoka kuzotenda uchatoripa nemwana wako, kana kuti mweya uyu uri muchikwama chako, mweya iwowo uchava mukadzi wemwana wako uyu mukomana. Mukukura kwake haachabvumidzwi kuzoita vana
kana mukadzi. Kumukadzi wangu gogo ava vakabva vati, ndava kutovhara mbereko yako nekuti ndaona kuti wakatakura umwe mwana mukomana, kureva kuti mukadzi wangu at that time ainge atobatira pamuviri. Gogo vaya vakati vachitaura ipapo mukadzi wangu akabva atoita miscarriage, akabva atorwa nevanhu vainge vachishanda nagogo, vakabva vatanga kumurapa kwavainge vachiita, vainge vachitora ropa raainge achibuda riya remiscarriage yaainge aita, vakabva vaisa ropa iroro muka 500 ml bottle kekoko, ndokubva vatora rimwe vakabva vaisa mundiro, vakabva vapa ndiro iyoyo yainge ine ropa kuna gogo. Gogo vakabva vandipa ndiro iyoyo yaiva neropa remiscarriage, vakabva vandipa nekamwe ka 500 ml bottle kaiva nemvura yainge ichivava, vakati inwa. Ndakati ndapedza kunwa, vakabva vati chizanganisa mvura iyoyo neropa riri mundiro unwe. Zvinhu zvainge zvakarema, but ndakatora mvura iya ndikabva ndazanganisa neropa rainge rabva pamiscarriage yainge yaitwa nemudzimai wangu. Ndakati ndazanganisa zvinhu zviya ndikabva ndatanga kunwa. Ndaiti kana ndava kuda kurutsa vaibva vandibaya pachipfuva changu, ndobva ndaregedza kuda kurutsa. Chaida kundirutsisa inyaya yekuti ndainge ndaudzwa kuti mvura yandainge ndanwa yainge iri mvura yainge yatorwa kumochari kwagogo ava, yaiva mvura yainge yagezeswa zvitunha. Ndakashingirira ndikanwa ropa riya remiscarriage nemvura dziya dzezvitunha. Chikwama chiya chikabva chatanga kuburitsa mari zvekare. Ndakabva ndaitiswa dzimwe mhiko zvekare mukomanashi dzekuti hama dzangu dzeropa dzisazokwanisa kubata mari inotenga zvekare. Takazodzoka kuno kuZimbabwe tigere inini nemudzimai nevana, but mudzimai wangu anogara achingoshungurudzika nemwana wedu mukomana kuti wake upenyu wakatopera husati wambotanga, nekuda kwekuti mweya uyu unogara muchikwama changu wakatotanga kumuita murume kudhara. Mvura yatainge takabva nayo kuMozambique yakapera. Pari zvino pane akatitengesera 25 liters iri mvura yakagezeswa zvitunha. Pazuva ndinofanira kunge ndichinwa kana kota yekapu, but zvinhu izvi hatichazvidi mukomanashi. Takamboenda pane vamwe vanobatsira vainge vava kutodawo kuita mbiri nesu, vachiti tiri kuda kudaidza vemakamera, tikabva taona kuti zvinhu izvozvo zvaisaita. Saka pari zvino tinomboda kuti tifambe, but kana tikada kufamba kuti tinge tichirasa zvinhu izvi tinobva tangotanga kunzwa nungo kana kuzongokanganwa. Se namba dzenyu ndakadzitora 8 months ago paFacebook, but ndaingoti ndichazoisa confessions mangwana, but apa takazosvika pakubvunzana inini nemukadzi wangu kuti saka tichasvika rini, apa mari yacho ine mhiko mukomanashi. Takambodaidza vaiti vanokwanisa kutibatsira, vainge vatiti $300 kubvisa zvinhu izvi, asi vanhu vaya vakazoti vari munzira kuuya kumba, mari yose yainge iri mumba yakabva yatanga kubvira. Chikwama changu chikabva chatanga kupfungaira hutsi. Mwana wedu akabva adonha pasi, ainge achiita zviya sekunge munhu ainge ava nepfari. Tikabva tafonera vanhu vaya kuti chiregedzai henyu kuuya nekuti tabuda hatipo. Saka iyi ndiyo nyaya yedu mukomanashi. Please tipostereiwo. Ndakumbirawo kuti musangozoshare our number na everyone, because haisi nyore kuzorara mwana achipupa furo vabereki muchirohwa kusvika kwaedza. Vedare, that was a WhatsApp voice note randakatumidzirwa namukoma vedu. Ndazongoita ndichikata zvimwe nekuti voice note racho ranga rakarebesa, asi zviri kuitika munyika zvinhu zvinotyisa. Tongoti zvakangooma hazvo vedu we. Ndichatsoka zvekare nezvimwe zvirongwa munguva inotevera.